uya mweya wakachena mundikombolerenyi kuti moyo wangu ucha kukutangu watese ndidzidzisenyi kukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mwitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemwi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndagashira mutsa wenyu ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Mukati mwenguwa ino tichaenda ku Old Testament mu book ra 2 Kings chapter 4 verse 26 ndiyo theme verse yemusangano uno kana kuti yechirongwa chino kana kuti verse yanga iri kutitungamirira uye ichatitungamirira zvakare izvozvi. Musoro wenyaya unoti ruponeso mumba medu. Kwete ruponeso kuchechi asi ruponeso mumba. Tichaenda 2 Kings chapter 4:26 inoti mhanya hako zvino undosangana naye uti kwaari makafara here, murume wenyu wakafara here, nomwana wakafara here? Iye akapindura akati haiwa takafara hedu. Enda undosangana naye mubvunze kuti iwewe wakafara here. Ende tine vanhu vari kuzvinetsa nemhaka yezvawakakanganisa muupenyu vakakumbire kuna Mwari, Mwari akavaregerera. Ivo vacho ndo vari kuzvitambudza nezvawakaregererwa vechitadza kuzviregerera ivo vacho. But iye Mwari wakavaregerera. But iye ndiye uri kuzviomesera kusai kuzviregerera zvaakaregererwa. Saka tofane kudzidza book ronzi Steps to Christ. Todzidza pane chekuita nedoubt. Kuti Mwari warabha, Mwari wazvirasa, but ini ndinozoti saka kutaura here Mwari shuwa wakatondiregerera. Saka izvozvo zvinotorera munhu kufara kwake. Ende zvinomutorera kuti asakwana pane vamwe. Uyewo zvakare zvinomubira nguva yekuti afare muna Mwari. Iye unonga ari busy kufunga ngechitema chakaitwa chakaregererwa naMwari. Saka pari kunzi
wakafara here iwewe wacho pache zvako? Wakafara here? Zvikanzi ko murume wako unofara here? Pari kumbochekwa kuongororwa kuti kumba kwenyu kuri sei zvichitanga newe. Ende uri kubvunzwa uyu ndimai kuti mama makafara here? Zvikanzi ko murume unofara here? Zvikanzi ko mwana unofara here? Denga riri kutarisa kuti mumwe namumwe wedu anga echifara. Tikazotarisa ku New Testament ku bhuku ra Philippians chapter 4 pa verse ya 4 inoti farai munashe nguva dzose. Kazi tinopamidzazve farai. Saka ishungu dzaMwari kuti mumwe namumwe wedu anga echifara tiri muna Mwari. Rodziya tine vanhu vanotuka chechi iyi wechiti tiri kudzvanyirirwa kuti tisafara. Usatuka chechi va. Panzi farai munashe. Anditi mimi muri generation yekugugula, enda ugugula. Wochizoona kuti munashe kwakamira sei. Wofara. Uri munani? Munashe. Wogona kuisa mulaini kuti ukunge kwa Satan, ukunge kwa Sho. Ende tine vamwe vanhu vekuti unopotsa wangu mubate maoko kuti ane matambudziko. Nemhaka yekuti fesi yake inononga munhu uri parufu. Farai. Murume wako unofara here? Ko mukadzi wako unofara here? Ko mwana anofara here? Uye takataura tikati tine mhuri ina baba, mai nemwana. Imhuri yakadaro iri kunzi ngakufarwe ikoko. Toita mhuri yekuti ina baba newana. Pari kunzi zvakare ikoko ngakufariwe. Koita zvakare mhuri yekuti ndi mai newana ngakufariwe zvakare ikoko. Toita imwe mhuri yekuti mwana nevamwe wana. Farai makadaro. Saka toda kumbotarisa mubhuku ra Genesis chapter 23. Timbotarisa mhuri ina baba newana. Genesis chapter 23 tichawerenga pa verse ya 1 part A. Kana ungopedza yose. Musoro nyaya unoti kufa kwa Sara. Verse 1. Zvino Sara wakagara makore ane 120 ndiwo makore oupenyu hwake. Wakararama 127 years. Sara ndokufa. Takwenda pa chapter 24 verse ya 2. Inoti Abrahama akataura nemuranda wake waiwa mukuru weimba yake, waichengeta zvose zvaakanga anazvo achiti, chimboisa chanza chako pasi pechidya changu. Verse 3. Ndikupikire naJehovha Mwari wokudenga naMwari wenyika kuti haungatoreri mwanakomana wangu mukadzi kuvanasikana veKenani vandinogara pakati pavo. Verse 4. Asi uende kunyika yangu nekuhama dzangu undotorera ikoko mwanakomana wangu Isaka mukadzi. Saka muri kupaona here kuti Sara wafa. Sara ndiwo mai waIsaac. Wafa. Abraham
wakuronga zvekuti mwana wake aroore, asi mai wacho watofa. Saka hatina excuse yekufirwa kuti uzoite chidhanga ngekuti wafirwa. Tinaana baba wazhinji wanoti kana wachinga wasiyiwa kana kuti wafirwa wawoga, wanosiya wana wachingoita zvese zvese. Rongeka kana uri musingle parent, uri baba. Vana vako ngavaroore nenzira kwayo. Tiri kuongorora pano zvine chekuita nemhuri. Dzimwe mhuri vanhu vacho ivo pachezvavo havasi kuchadanana, asi vari pamwe chete, asi vasiri pamwe chete, asi vari pamwe chete. Ende chiri kuvachengeta hauziri rudo. Uko kumusha kwedu uko kana vanhu vachinga wakohwa, zvinhu zvinoiswa muhozi. Kana zvaiswa imomo, mukanase kukohwa paite goho kwaro, waigone kuzoona hozi yako ite crack, so kuti yabvuma kuti pano ndaloda. Saka vekwedu vaizotema zvimiti zvipanda zviwiri zvinonzi mandirekerera, zvinonga zvakajega hozi kuti isadonha. Saka tine michato mizhinji yakaiswa namandirekerera, yakajegwa kudai, but iyo yacho pachezvayo iri kuenda, but yajegwa. Uku kuna mufundisi wakabatanidza, unoti saka vanhu vanozoti kudii ndakakubatanidza ipaya paya. Uku kuna tete wakaenda kotore munhu achiti budhi munobva mwadaro here. Uku kunawo futi mbuya kuti nhai Suzeni tonyarire pai kana ukasiye murume. Saka ivo vacho vanonga vari wese wasiri wese. Saka panapa kuti vanhu vave vese kunga vagona kuroorana nenzira kwayo. Ende zvinonetsa ndezvekuti munhu kana ari kunetswa mumuchato, kana ari kunetseka mumuchato, ukade kupe mawara ekumukurudzira kuchengetedze muchato, unonga uchinga uri kulaini rekujoina, uri kuabhusa mumwe. Saka zvakunetsa matauriro enyaya. Mira ndikutaurire, ukaone muchato wakunyanya kumhanyidzwana nekuda marights, zive kuti wakatangwe zvisizvo. Ndiwo wakatanga pa-wrong note. Ndo panonake metsi. Nemhaka yekuti metsi unopuruva. Iwo muchato wako unogone kupuruva, yogona kuti zvendiri kuita ndizvo here. Ende chinokupuruvisa ngekuti kwawakamuonera. Nemhaka yekuti tangokuona wangodzimikire anza, wangoti therefore. Working yacho iripi pawasvika pana therefore. Chiwindi chekuti therefore wachionepi. Ende metsi inonaka nemhaka yekuti working yacho ine mamax. Working but. Saka panapa manje pari kunzi manje na Abraham, and Abraham waegaka. Sara wadina wafa. Tiri kuti baba hatidi kukuonai musina kungwara muchiti ndakafirwa. Changamukai, muri yenyu ngaionekwe kuti ina baba. Mai wakafa, mai wakaenda, asi iwewe wacho ndiwo uripo. Sarikiziza wana wachipinda munzvinhu zvisizvo. Pari kunzi panapa pa verse ya 3, 24 verse ya 3 ya Genesis. Ndikupikise na Jehovha Mwari wokudenga na Mwari wenyika, kuti haungatoreri mwanakomana wangu mukadzi kuvanasikana veKenani
vendinogara pakati pawo. Mapanzwa here? Kutaura kuti baba awa wanga wechione vasikana wekuKenani wakanaka wari wanhu wechikadzi. Iwo baba wacho wakati ehe wanhu wechikadzi but handi wakadzi. Handi material yekuise mumba. Vamwe vanhu vechikadzi ndiana don't try this at home. Asinge wechikadzi. Saka baba wari kuti ava vaKenani vendigere mukati mavo vasikana vacho vendiri kuona every day avo. Abraham asikakwaziswi echiwaona. Tiridesere echiwaona pevainamatire zvimwari zvani zvavo, echiwaona vasina kusimira kwavo. Kusasimira ndo kusimira. Abrahamu echidini zvake echiona zikazi ndikupikise unditorere purunzenze padhuze, purunzenze zvikazi wendigere mukati mani. Tine vakomana vasingadi kuone munhu wechikadzi padhuze pawo. Akangogara nemusikana pedhuze chete, kungogare padhuze ikoko unokuwara nekupfimbwa. Kwete kuti ari kukuda ba, inyaya yekungoti uri padhuze. Ende ndada kuti iwewe semusikana unofanire kuziye mulaini. Being loved or being liked. Ngoti ndiri kukutyira kuti kumberuku uchazonga wakumhanya nema-rights. Ndozvaiti iwewe uchimhanya nema-rights wamboite zviri right here. Ukateedze zvaMwari hauzotsvagi vanhu. Mwari unonga achikuropafadza stage by stage wechienda. Ende hakuna unochengeta mutemo waMwari. Ukafarire mutemo waMwari unokuchengeta. Ende unonga uri safe. Mutemo waMwari ijurawo kuchengetedze zviri mukati. Tinewo chone mutemo unonga chone zvinhu zvakaoma. Usaita upombwe, unonga chone unga waomeserwa. Ende unonga wanonokerwa. Saka tine vakomana vasikadi kuone vanhu pedyo vechikadzi pedyo. Ende vamwe vakomana vanogone kutsanzira neune mimba. Ko mimba yenyu inodei. Kwete kuti mimba yacho ndiye wakaofficiate ba. Watoone munhu ane mimba kare unoti mimba yenyu iyo inodei. Pakaoma. Zvikanzi nababava usatorere mwanakomana wangu muwaKenani. Ndosaka ndazoti vasikana ziwa, are you being loved or you are being liked? We don't love food, we like food. You like rice, you like chicken, but chicken yono laika ikaramba iripo yandifina. Saka yono fane kuziwa, are you being loved or you are being liked? Akakudya unofinwa. Ende yose musikana ziwa iwo kana usati wakura wambudana nireko nemunhu ziwa kuti ndiwe une uterus. Saka ndiwe unogwanda ruzivo. Ndatokutipira tsoro yako yauwini.
ende ndiri kukuona zvangu nespeed yeuinayo, but pakazi no through road, but speed yeuinayo kunge zvekuti uchabude kuseri. Hapana kwauri kuenda. Dzore speed udzoke. Asi kanzira kanotomboenda karipo, but hapana through road. But yo une nharo manje. Nonyudze mutengi ka uchibairira pakazi no through road ipapo. Kanombokutendera kumboti but tinokunhonga pambera. Tinokunhonga. Ende tinozviziva. Ndoziva kana paine wanobva kunyanga. Ukabve paTrotberg uri kudzika road inoenda kuNyamaropa kuenda kuRuwangwe kuenda kwaFombe. Wabve paTrotberg unosvika panozi pamatema. Pamatema panotengeswa mapotatoes nei. Saka vanotengesapo vakaona mota yechiuya ikapfuura, vanogone kutaura kuti peyapfuura apa nespeed iyi ngatifone kuRegina ambulance ifane yechiuya. Vari kodonha padisaster. Ende vanogara vavona kuti gadzirirai. Ende ivo vacho vanobva vatange kutoteera kuzoti paari kuenda apo hapana kunaka. Saka iwo tiri kutokona zvedu kuti kadzungu uri kuti darika pane mapotato apa, kadzungu kako aka hapana kwaunosvika. Tinotogara toziva kuti uchade kuende kumarights. Kungati ndiri kudzvanyirirwa marights angu. Takaona nespeed yako. Wakuende kokilema kuti mwana achengetwe. Ndosandati ziyo kuti ndiyo neuterus. Shasha inonga yaofficiata inonga yaenda. Iri kuramba futi kuti mimba yacho handi yangu. Iwowe chiti mimba ngeyake, iye chiti mimba handi yangu. Asi unonga ari correct mukomana. Ngoti mukomana hana mimba, iwe unorambe mimba youinayo sei ngeyako iwewe. Inini changu kuofficiata saka handi yangu ba mimba iyi. Ine uyu unayo. Indakaofficiata chete. Saka ndotokutipira, musikana ndatokutipira. Kwadi. Ndo mutauro wasamanyika, ngoro ine mazai. Kwadi. Hamungasviki nayo ngoro mazai achimwo nedzungu iri. Saka usanditorera pavasikana weKenani wari mukati umu. Ende kuhama dzangu. Do it right the first time. Ende iwowe semukomana semusikana zvakanaka nemhaka yekuti nguva yekurambe tsotsi iripo. Ende petiri kutaure kudai uri danana nemunhu usiri wechechi. Apa pari kunzi kuhama dzangu. Zikazi hawe kuchechi wacho wakadai. Iwo wacho wakadai iwo wao. Ndo wakatodai kupfuure wakadai. Iwo wakadai iwao. Ndiwo chaiwo. But iwo wacho ndiwo usiri chaiye. Kungoti iwo uri muchechi isiyo. Ende tiri kutozviona nemunhu uri kudanana naye bodi uchazoti futi tikasangana newe andakuende kuchechi yemurume. Which means wagara usi muno. Tode kumboteera wadzokera kumashure. Avana kudzoke kumashure ba hapana pawangombori mberi. Kungoti vaiuye kumberi kwedu tikafunga kuti vari kumberi ngoti vaimire mberi. Kumire mberi doesn't mean kuti ndiri kumberi. Tine vanhu vari kumberi kwevanhu vari kumashure panyaya dzekunamata. Chipo badzi chekuparidza chinomumise mberi but haasi mberi. Kazi hawadzoka wakagara asimbori mberi ba. Kwaatori ikoko ndo kwaatori kungoti maisha chekumuona. Saka mwaione kunga zvapa pane imwe nzvimbo. Kazi usatora. Ende matauriro ari kuite Abrahamu iye mukadzi wakafarini kare uri kugadzira kuti mwana wake aone kufara. But kana wakude kuzoronda iye wacho uri kuda iyeyu
unonga akaita mess up. Mira ndikutaurira, kana munhu aodha mabanana $10 obva atengesa ose apere kutengwa, obva ona akabate $3 pabhizinesi rake, une profit yemari, une profit yemari. Imi vanhu veaccount ndimu nedebita nekucredita. Saka kana iye munhu akaoda mabanana 10 atengesa obva abate $3, obva akuona iwewe manje wakuti ndoda kutore mabanana apo ndichizodai, obva ati usatore mabanana, tore maapples. Iwe wobva wati iye ndakambomuona ainawo mabanana, saka ndoda kundotorawo futi mai. Iye paakaite $3 paya, paakaite losi, wakaite losi kuti iwe uone kuite profit. Saka tinana baba wedu wari pamberi pedu wakatizvara, wana mai wedu wakatizvara, havana kupinda mumuchata ngenzira kwayo, wakauye kumba $3. But losi iyoyo yakawabatsira kuti iri ndizvono kuzoite profit. Saka kana wakundiudza usatoti ko imimi mama, ko imimi daddy, ndo mabanana ndakati ndafamba nawo ndakadzoka $3, mamwe acho ndakarasa aora. Saka ndane experience yezvinhu zvinoora techide profit. Saka iwewe mwana wangu ite zvemaapples. Saka iwewe unode kumiramira uchiti ko imi makaroora sei, ko imi makarorwa mane makore mangani, ko imimi mama pedza chikoro chese, zvimwe makaroorwa muri form 2 1. Wakaroorwa wari form 2 kuti iwe unozoroorwa wane masters. Nemhaka yekuti wakauya $3 mama wako, baba wako wakauya $3, vari mubusiness. Kuya $3 kaisa nekuti nditori mubusiness, asi ndagwanda rusi, asi mubusiness ndiripi? Ndirimo. Ndobe tinozoone timu nanga ndirugarire wana wangu, ndiri kudini zvangu, ndazodai. Saka izvo wari kuda kugadzirisa iwewe. Ndosaka kuti usatora pakati pewaKenani apa, usatora. Ende kana ukazviite zviri right, hakudi semina kumberi, munonga muri busy kumofore marufaro mumba mwenyu. Ende zvekuzoende kudenga zvimwewo munonga muchifara muri pasi pano kuti muzofara futi kudenga. Kudenga tichaenda kofara, but pasi pano tinofara futi. And the designer wakadesign a marriage, he designed it for enjoyment. But men are just but enjoying in marriage. Kushingirira rukugarire wana wakapfimbwa ngewana yo. Usatora pawaKenani. Iwe petiri kutaura tichitaura tichipadzokora zvokuti zvakare tototione kuzvinzwa kuti wechibude muno munhu ngaarambwe, kwete kuti inini ndifareba kuti iwe unozofarayo. Ende kwaucharoorwa vachipamwe hatimbosangani futi, but unonga wechifara kana waite zvinhu ngenzira yakanaka. Akungoti nyaya yangu iri kukoti, ndakatoiendesa, ende iye wakadanwa hana kuripota, akadanwa futi, saka patonzi ticha nyaya yaende kukoti. Ko iwewe nyaya yako wakatanga wamboenda kukoti yaMwari usati wadanana nemunhu, wakatanga wamboenda kukoti naMwari, muchibvunzana naMwari kudai,
usati waendese vanhu kukoti. Tiri tese ndiri kuti ere kukoti akuendwi. Ndiri kuti chingoite zvinhu zviri right nguva yekutanga. Zvinouya ngazviuye iwe utori right. Zvino unonga uchiibopa nekumuswe. Asi uchida kuti foro ipere. Kedza tiwerenge pana Genesis chapter 21. Timbobata mu single parent uripo papa. 21 verse 17 to 20. Mumwe single parent ipapa. Ende tinaona vazhinji wanotuka maningi ma single parents. Zvimwe zvacho zvaunonga usikanasi kuzwisisa nyarara. Nemhaka yekuti munhu azoite musingle parent auzivi kuti zvakaita sei. Wakasvika sei kusvike ipapo. Tina Philip wakangoti agone kufidhe mukadzi atendwa ngechikafu, mukadzi wafomatwa, mukadzi obva atange kutaridzika. Ataridzika, Herode wakati, ndianiko mukadzi wakanake kudai? Ungaite waFilipi pazvipi ini ndiri mambo. Uyu wangu. Philip wakasara kutoti chuchururu. Mukadzi wadini? Waenda. Ngekugone kuchengete mukadzi. Kugone kuchengete mukadzi, autorohwe mukadzi. Ngekugone kuchengete mukadzi. Saka ndiri kuti vamwe masingle parents usataure twakawanda kuti auzvizivi kuti wakafamba sei kuzosvika ipapo. Mumwe ndi Hagari. Munoziye nyaya yake apa. Iye haana kumboronga zvekudanana na Abrahamu. Munoziye nyaya yacho. Hapana zuva kana wani paakapfekeka mini kuti aone kuonekwa na Abrahamu echitsvaira mumba. No. Yakatoite nyaya yakagarirwa pasi na Sara. Sara atadze kuwa nepatience dzataidzidze pana. Mwari ati uchawa nemwana. Zvazviitiva yo Abrahamu chitore mukadzi uyu. Yeah. And Abrahamu haana kumboita nharo. Ndopaona kuti madhara madira anoite wakadzi. Haana kumbotiba ndiri elder inini. Handingadaro ndiri elder ndakazodzwa. Mukadzi uyu. Hanzi Abrahamu haana kumboita nharo. Inda uerenga. Achete unode zvekugugula nyaya yacho. Uone kuti Abrahamu wakati ere ndiri elder. Hazi shoko iroro harina kumbovhundutsa Abrahamu. Ya, Abrahamu wakati kana murimwi. Kana murimwi mwadaro. Kana murimwi mwadini? Mwadaro mai. Inini hangu ndaenda ngoti imwe ino kana murimwi yenyu mwandipe. Shona yekwedu inonga chiti kajekera. Kakananga kadiki. Kanoiswe mumuriwo kake kanonga chikupfawa. Ya. Saka nomwe mudhara soko nomwe murume soko maraini kwedu uko wainditi sekuru. Kazi sekuru. Ndakazotore kamwe kajekera. Sikazi hakagoni kuti sadza kanoti tada. Ari kuganza kuti munhu wandakatora musikana mudiki. Haasati agona nekuti sadza uchikuti tada. Endewo wasikana wacho madira anoite madhara. Saka Hagari akatambwe zvaakatambwa kusvikira aite pamwiri ane mwana. Saka dzimwe zvinhu zvakaitika atizvinzwisisi. Musataurisa dzimwe nyaya nyararai. Ende uyu araswa na Abrahamu. Abrahamu unongoti wakabike chibhakwa akapeka guchu kemvura akati fambai. Ndio yakawa maintenance yacho. Imimi munozode zvema rights. Uyu wakapuwa ma rights wakapuwa chibhakwa, munoziva chibhakwa chimukodza mvana chiya chimondi mwi. Nekaguchukei kemvura ndio yanga iri maintenance yacho. Kazi chifamba iyo mai wacho nemwana waide kukwanika guchuke mvura nechibhakwa. Ende kana makuerenga nyaya yacho kuende mberi uko. Amunzwi zvekuti mvura kuti chibhakwa chakapera nguwai. Munoziva zvemvura. Which means chibhakwa chakati echindopuwa echigurirana chibva chapera. Apa pesa vanga wane mvura badzi.
Saka Bhaibheri rinozotaura nyaya yekuti mvura yemuguchu yakazoti yadini, yapera. Chibhakwa achidini ba, achita uchachapera hwazi. Ndosaka ndiri kuti ziwa mwanasikana kuti ndiwe une uterus. Rongeka, ite zvinhu zvako nenzira kwayo. Verse 17, chapter 21 ya Genesis. Inoti, Mwari akanzwa inzwi remukomana, mutumwa waMwari akadanidzira kuna Hagari ari kudenga akati kwaari, zvaita seiko Hagari? Usatya nekuti Mwari wanzwa inzwi romukomana apo paari. Andinoziva kuti mwana uyu anga atodhambwa atsvetwe mugwenzi. Panonzi nhambo inonga musewe kana uchinge wafurwa, ndo patsvetwe mwana uyu. Kwete kuti mukadzi uyu wanga ari so cruel. Pa baby dumping yendiri kutaurai, wakati ino mwana ungafa ere ndakamubata, beta ndichete hangu mugwenzi ndechidongorera ndiri kuno kuti achikufema ere. Ndikaona achidai muoko ndombonzwe kufara asi ndechichema. Saka waidongorera ari kuchema, mwana ari uko kugwenzi uko, mwana wanga achichema, mai echidiniwo futi kunoko echichemawo. Saka pari kunzi Mwari wakanzwe inzwi, kwete ramai asi rei remukomana. Dzimwe nyaya dzinonzwika kuna vanhu vanonga vasikazi kupara chawakapara. Pamwe pacho tinowenge wana wakazvarwa ngenzira dzaakazvarwa nadzo, mwana hapana zvaakambokanganisa. Saka Mwari wanzwe inzwi remwana, ndokutume ngirosi kuti enda oita ridhimu. Zvikanzi, simuka usimudze mwana, umubate neruoko rwako, nokuti ndichamuita rudzi rukuru. Ipapo Mwari akasvinudza meso ake, akaona tsime remvura, akaenda akazadze guchu remvura, akanwisa mukomana. Pachine chibhakwa era wakurarama hawo ngei mvura. Ende Mwari wakazoona kuti basic need yevanhu aya indori mvura, kandi ndope mvura yacho pana. Anditi paya vanhu vakanzi havanofanira kupuwe mana, asi apa wakaona kuti ava nemvura vari kurarama, beta ndiise mvura yacho ipapo. Guchu wanga achinaro asi ranga risina chinhu, ndokuzadza futi chinyi? Mvura. Zvikanzi, Mwari akava nemukomana, akakura, akagara murenje, akava munhu unofura neuta. Akagara murenje reParani. Mai vake vakamutorera mukadzi kunyika yeIjipita. Mwamona ere musingle parent? Uri kuti mwana wangu gedzai ndimutorere mukadzi. Ende mwazwe kwaari kutore mukadzi wacho? Wakamutorepi? KuIjipita. Ko iye Hagari wanga ari wepi? Egypt. Wakatore wekwake. Zvino kuno vanongotanga neconflict. Kutanga ndiyo. Zvino ava kuti kunoku kune vanhu, but ndekera ndiende kotore kuna vanhu vendinozwisisa. Tiritesera na Mwari. Ende pari kunzi mukomana uyu waifura neuta, kutaura kuti paidyiwa pamba paHagari, pari pabhucha, nhoro, nyati, madzoma, mhembwe, zvese zvaidyiwa. Ende vaitengesa. Mai obva wati musingle parent, ndanyanya kudya panapa, muchinda wakura, akatore mukadzi unomufidha panapa. Mabatiro ari kuite madzoma nenyati, mukadzi unoguta panapa, mukadzi unochengetwa panapa. Zvino tine vamwe vakomana chavanongoda badzi kuroora, but havagoni kuchengete munhu wacho. Saka musingle parent uri kuti mwana wangu zvaita kuti achiroora, ndaone kushanda kwake. Saka mama kana muri mwega nemwana, musazvitarisire pasi. Mutori mhuri. Mirai kusvikira mwana aroore. Anditi mukuona kuti ivo mai ava vakaroorwa ere mai ava? But havasi kuenda ere kotarisira kuti mwana wavo aone kuroora. Iwe unonga uchiti wauya ne $3,
saka ndodombopindawo imomo business. Mai wakuswatudza kuti mwana wawo aitewo zvakadini zvakanaka. Pain yekuite zvisizvo, wakarwadziwa, wakataurana naMwari, Mwari wakawanzwisisa, iwo wakuite wakuswatudza zvinhu kuti zvipinde mugwara. Saka ndiri kuti kwauri mwanasikana, teerera mai. Ndiri kuti kwauri mwanakomana, teerera mai. Teerera baba. Zvisinei kuti ivo history yavo yakamira sei, remekedza mai wako. Zikanzi ngaachiwana mukadzi uyu, there is no substitute for hard working. Wechide kuroora mukomana, besides kuti hey I love you, hey what hey. Ah no, shanda. Usati nyebera yoti kungoti zvandakaita zvacho pa nast ndakakanda mapepa degree ndakaita ndakazoita ne-honors ndikazoita masters yacho ndichingori ikoko kuChina ndisati ndadzoka. Saka kungoti asati zvabuda but ndiri kungokanda ndiri kungoaplya nekunze nyika kune iwe mukati mwenyika inei. Pane kuri kuibve maapple, pane kuri kuibve maavo, pane kune marasha, wechimirire zvawakaita zvekuChina chimboite zvinounze mari. Sati bandakakanda kukanda iko unze mari. Makore ari kuenda unze mari kuti uone kukonvinza mai kuti muchinda unogone kuroora. Wakataura kuti mukadzi achengetwe ngemari yemarasha ndiani? Pane wakambonzera api nemwatima kuti mari yenyu ibvai inonga yakabvesa ine kumarasha? Makambozviona zvidaro? Umwe naumwe chipushe trori rake hapana unobvunza kuti mari yenyu makaionepi, imimi makaionepi. Iwewe baya kuti zvabhile handibhile ndikupe, kabve mari yangu unoinako. Taneta nemasabata etai, taneta wakadzidza but hauna kuremara, chimbopinde mumadhaka umo. Mumadhaka mune mari, mumadhaka umo mune mari. Kungoti nini zvandakaita zvine chikuita neagriculture, but unototya kubate huku yacho inonzwa, kutya kubate burera, asi wakaita zvaagriculture. Ndakabva ndaspecialize. Ndiri kungoti ngatipatike. Musingle parent wakati mwana wangu ngaachiroora pamba pano tinoguta. Titarise imwe mhuri muNew Testament pana John chapter 11. John chapter 11 verse 1. Mumwe munhu wakanga achirwara wainzi Lazaro weBhetania, musha waMaria nomukoma wake Martha. Itori mhuri ingori newana badzi. Lazaro nehanzvadzi dzake ngani? Mbiri. Ende vakadaro semhuri vaida Jesu. Kungoti isusu hatina baba, kungoti isusu hatinawo mai. Baba hapana, mai hapana, but Jesu uriko. Ende mukazodzidza muchidzika padzasi apa nozodzi vakatume shoko vakati shamwari yenyu wemunoda uya uri kurwara. Saka vainga vaine ukama hwavo naJesu. Ende mukanase kuzodongorera ka mune spirit of prophecy kutaurira kuti Jesu waende kotandara kwana Lazaro, ndo kwaitika zvinhu zvakaoma waimbo refresha ari kwana Lazaro. Ndo pamwe pacho paya apa izodzi naMartha pa ndakuwara nebasa pana, itaiwo kuti uyu auyewo andibatsire tione kushanda pana. Ndo kwaaitodyira Jesu. Saka kana muri wana mwechitungamirana muri wana, chiwai naJesu mumba mwenyu.
muite zvine musoro nemhaka yekuti Jesu uripo. Baba wakafa, mai wakafa, mai wakatiza, baba wakatiza, mwasara mungoriwa na chete. Asi Jesu haana kutiza. Jesu paakafa, wakafa akamuka, saka haana kufa. Saka anogone kusorovhe nyaya dzenyu. Titarise pana Nehemiah. Nehemiah chapter 13. Chapter 13, titarise pa verse 27. And zvakaoma kuti tikundikane kuonana tichiri youthful. Tirongeke, tigadzire hwaro. Ndosaka pakati ko mwana unofara here. Saka tiri kutarisa kuti mwana uyu somira seiko. Chapter 13 pa verse 27. Verse 27 inoti. Ko zvino tingakuteererai kuti muite chinhu ichi chakaipa chikuru, mutadzire Mwari wedu, muchiwana vakadzi watorwa here? Tikazi nhai imi wanai, tokusiyai here mwechitore vakadzi watorwa? Tokusiyai here mwechitora varume vatorwa mwechiende ikoko? Zikazi mwechitadzirana Mwari. Mira ndikutaurire mukomana, kuroora handi witnessing ba. Usade kuti vhiringidza. Pastor uyai mumuone. Ende une mira ndikutaurire marara ari mumba mwedu ari nane by far pane marara ekunze. Marara ari mumba muno. Ari nane pane marara epi ekunzo. Sati torere zvinhu zviri kunzoko. Tenderere muno mwacho. Watenderera waendepi? Ngotenderere paka close kako. Wakaendepi yo? Wakaenda. Ko unoti washaya ngepi? Kazi tokusiya here muchiite chinhu ichi chakaipa. Ende munoziva kuti kana tikaite munhu wani unochata, tese tinonga tichibatsirane kufara. Kuti wakomana, deno mayuthi yedu aita zvese izvo zvizvi mani. Deno vese waite izvo. Hapana unonga achide kuti patsveze na wani zvake. But unorasiswa wakatemba. Unotemba wacho unokudini? Unokurasisa. Inoite shamwari, inoite best friend ya Satan. But uku kucheche echidini zvake echiuya. Ikira titarise pana Judges chapter 21 pa verse ya 12. Judges 21 pa verse ya 12. Vatongi chapter 21 verse 12 inoti, zvino wakandowana kuna vagere Jabesh Gilead mhandara dzina 400 vasina kumbovata nomurume, vakauya navo kumisasa paShiro munyika yeKenani. Wakawana mhandara ngani? Ingani mhandara idzi? Zvikanzi manji neBhayibheri handizivi kuti wadini ndakawane mhandara. Izwai panode kuandalainwa. Imi wasikana andalaina yapa. Zikanzi mhandara dzine 400 vasina kumbovata nomurume. Kutaura kuti tine dzimwe dzaneta nekurara nevarume. Imwe muteereri zvichierengwa. Anditi paze tine 400 dzisina kumborara. Kutaura kuti tine dzimwe futi dzaneta nekurara. Saka kana pari kunzi tinadzo mhandara, Mwari unawo wasikana kwawo mustorehouse yake. Kungoti iwewe ndiwe badzi usindori faithful, ndiwe zvakare usina patience. Ode kuroora na 12 o'clock. Ndikachaya ndikaende pakembe apo. Ndikashaya musikana unondipe orange. Madira ako orange wakatadze kusime orange erewe.
Odopuwe orange nemusikana akakupa, saka noti iwewe kana akakupe orange inobva yaite mhandara izere ngekuti wauya neorange. Wasikana wangani dzisiri mhandara dzakakwana dzinohema orange. Saka dzakabva dzaite mhandara ngekuti dzakahema orange. Ende watase zvichadyiwa palunch pana. Pachadyiwa mabanana, pachadyiwa mapineapple, oti zvinodzose umhandara here. Ngei uchida ungoite zvinhu zvisina nebasa rese. Zvononga uri mukomana wakati wewe mani, uri munhu wekuziva mani. Zvononga wati svikei kumabhi kwetisina kumbosvika isusu. Wadini wabva wanase kutsvuna zvese. Kuti chikoro wotsvuna, pamarriage wotsvuna futi. Zvakabude mufashoni zvekuti musikana unotizira. Munhu asati ambomakisa kana assignment imwe zvayo pa first semester, unoona aneka Zambia ati undundu zobamba pa wanhu zole. Unoziva kuti unobva wachipisa nehu graduate wachipa. Nemhaka yekuti Tete Tambudzai wakagumire grade 6 wakachata. Saka iwe wakapedzerei makore ese aya kupedze course ye grade 7. Ngoti grade 7 i course ka. Ende izvo zvinhu zvimu O level mune makosi mairi, mune JC yakabva yamedzwa irimo. Iwe wakati grade 7 course wakapedza ku primary. Ye JC wakapedza, ye O level wakapedza, ye A level wakapedza, ku university unene masters. Wobva wakundwa na Tete Tambudzai we grade 6. Wasina kupedze course yeku primary. Saka wakadzidza ndiani pakati pako iwewe na Tete Tambudzai? Ndirudo ngoti musikana peuri nekuziwa kwako wadini kuti wabva wanaso kungoite zvinhu zvikuru. Pinde mumuchato nenzira ya Mwari, wechiwimba na Mwari. Ende pari kunzi panapa tine 400 wasina kumborara nevarume. It means Mwari unawo wakomana mu storehouse make, wakomana kwawo kwete matsotsa. Ende mango matsotsa acho ari muchechi. Ntaura tezondola 95 reasons ngei uri kundiramba. Ndode 95 reasons zekuti ngei uri kuruka. Iwewe une 1 reason yekumuda kunze kwekude sex chete. Une modza ni 1 yewe mareason yekumuda yo. Wochide 95. Utikwanire. Chapter 1 pa verse 18. Matthew chapter 1 pa verse 18. Matthew chapter 1 pa verse 18. Inoti kuberekwa kwa Jesu Kristu kwaiva kudai. Maria mai wake vakati vanyengwa na Joseph, vasati vasongana, wakaonekwa ava nemimba nomweya mutsvene. Wadanana zvavo vasati vasangana ndopendiri kuda. Muri kuona here kuti muafeya waripi? Warimo. But wangu vasikasangani. Zvine unonga uchizi puruva. Unoda kupuruva uri medzere. Ende unonga uchizi puruva ngemunhu wakadrope medzi. Ndiye unoyokoti yo kana uchindida puruva. Puruva. Yo wakapuruve medzere. Zvawakauya nekapu katase mudenga kude. Ndo kana wakashinga kutonyora kwacho. Ende unonga anyora akauya na you kumetsi kwendiri, it's okay. Wakashinga. Kungoti dzaigona hadzina kubvunzwa. Asika kushinga kacho ndinokada. Pane wakabva atya asati ambobvunzwa, wakabva atya. Apedze kutya obva ati kumusikana puruva ngekurara neni kuti unondida puruva. Genesis 29 tode kuerenga pa verse ya 21. Toerenga ne verse 20. Kana ndotanga ne 20, kana nditange 20
Verse 20 inoti, Jacob akamubatira makore manomwe pamusoro paRakeri, asi akawasa mazuva mashoma kwaari nokuti wakanga achimuda. Andina mboti paya ziwe musiyano, being liked or being. Wakazi 7 years wechishanda, zikanzi makore 7 akawa mazuva mai. Reason yacho aimuda. Zvinewo unoite zvekuzvimanikidza kuti udanane nemunhu usikakudi. Ngei usina kundipindura? Hauna kuone message yangu here? Ndakaona uri online wani. Usamanikidze munhu kani? Uri paline nevamwe wasiri iwewe. Hauna ya blue tick wani. Ya akomana. Aya pakaoma. Ende unozoona iya kutaura tunyaya twake manje unoona ngekuma status. Oloti wapikidurwa apo. Pane zvaitika apo. Kune mariro huko. Kwaite nhamo huko. Kwaite mwoto huko. Patsva kukona. One pai. Imimi nyaya dzemunokande muma status umu. Mwari mwakamutaurira here zvemuri kutaurire vanhu. Ende wamwana uri kude kutuka wacho ngestatus yako, awawerengi status yako yacho. Uri kuerengesa isusu tisingazivi kuti chii chamboitika. Wozona takubvunza kuti nai chii chaitika, ndaone pa status, nai chii chaitika. Unotinetsereiko? Taurira Mwari nyaya dzako. Zvemunonga muri vanhu vechechi 1 hamuzivi imu 64 here. Muudze Jesu shamwari wazikanwa. Zvinewo unotaurire vanhu pa status zviri kuitike muupenyu hwako. Ndisiye zvako asi Mwari unondiziva. Musoro unotema wechitere ma status ewafana. Ndandiri kukumbira kuti chimboitawo 1 week pasina chooneisa. Kungosiya zvingori blank. Kuti umbo andidi munoziye nyaya yetemperance. Vanhu vakanzwa nyaya yetemperance vanofunga chikafu, nyama, machangisi, nei. Panodiwe temperance panyaya dzefoni. Ende pari kudiwe repentance kwayo. Ende zvimwe zvacho nekunamata mumba hapana uchanamate zvakanaka. Unoposa wangoti munhu wese foni yake kande mubhasikitu timbonamata. Nemake kuti hapana rwiyo haruperi. Pemuri kuimba iyo rikupindura unozomunzwa manje muri pa stanza number 2 iye unonga kudaire pa stanza wega unotonda haya panapa hapana kwetiri kuenda papana. Hapana kwetiri kuenda. Saka pari kunzi makore 7 akawa makore mashoma, akawa mazuva mashoma. Saka mukomana shanda zvekuti uone kuroora. Ende tanetawo futi nevamwe wacho wane wakadzi but awadi kubvise pfuma. Chindogara nemukadzi. Ende iye unonga chivuti saka ndiriwe pano kana ndiriwe mapoto. Echifunga. Iwe hapana paunombotaura nyaya yekuti pane chede kuendesa kwanatezvara. Chindogara nemunhu echiberekeswa twandakafanana newe. Ende hapana kana unofanana namaiba, tunofanana newe. Nekubwaira kwacho ndi baba wacho. But hapana nepfuma iri kubviswa. Wadini warongeka. Munhu unogone change down. Munhu unogone kuite give way. Munhu usikapindire robot. Wozotadza panyaya yekubvise pfuma. Uri munhu wekuziya man. Wadini wagadzirisa. There is no substitute for hard working wakomana. Shandai. Verse 21. Ndio Petro vatamira ndiro. Zvino Jacob akati kuna Rabhani, ndipei mukadzi wangu nokuti mazuva angu asvika kuti ndipinde kwaari. Todoti tibatsirane kuti vanhu ava vakanga vari muaffair kwemakore mangani.
kana wechiziva kuti anza yako iri correct, simudze maoko. Kana usiri sure nayo, usasimudza ba. Up. 7 years. Muitire amen. Wochone machikira wanga wachiita kutaura 7. Kutya kutaura ani 7. Anditi uyu wakashanda how many years? Ari kushandire musikana 1. Ende maona ere kuti mu 7 years vanga wasina kumborara wese. 7 years. 7 years. Zvine iwewe kungo kandirwe kashoko kauye pa WhatsApp auchabatiki. Zvino awa waitogare pamwepo but wanga wasikarari wese. Zvino tine vamwe vanozondochata achizi usa azviiti kuti uchate usina tanga wozoti wochata kuti unovharwe chibereko. Chibereko chinovharwa ngekuchata. Unoziva tine vamwe vana mbuya wechechi wasiri wana mbuya ba. Timu yekurovere bhora musango chai. But kuchechi yechidini. Ende imwe timu yachinoda kumboise mubaptismal class. Kungoti baptismal class yonge yechembere enda yapo. Nemhaka yekuti vari kutadze kuise numui mugara. 7 years wechidanana. Asi hawana kumborara wese. Kusvikira kuti chindipai. Mukadzi unokumbirwa chindipai. Hawi ega unokumbirwa chindipai. Zvakabude mufashoni kutizirwa. Ze Thomas uye pano unomuziya ero. Ende mazita etimu yanhasi yozvizvi inonga yana ishe mukati. Tadiwa na she, tinoda ishe, pana she, she. Yechitizirwa to bed. Mazita acho akazare humwari, iwo wacho hawana humwari hwacho. Mazita awo chete ndo ane humwari. Azvinakidzi kuti mukomana watizirwa. Hanzi pane mukadzi uri panzapo. Mukati uzotase mukadzi wacho uri panzapo. Ndio tete tambuwaya we grade 6. Ndo waperekedze uyu we masters. Wari kuti aadzokiba. Handiwereo ndakambokuona yo ndakaona pa status ndakaona tete we grade 6 wakumira iwo we masters wandora. Munhu wai defend thesis. Unotyisa man. Ungeiko chitinetsa kani. Ndoti iko newe kuti uite zvinhu zviri right. Ndoti iko newe. Kuti iwo wacho uone kufara. Waigona kutsanangura zvinhu zvaiferwa nevamwe. Wozonomirirwa nditete tambudzai we grade 6. Kize tete nditere. Chigara wakadai. Unonga utange imwe kosika yosina umboita. Because unonga uri mufresh. Dode shite ule. Tete pamusore michide. Pakambodzike rimwe wacho riri straight. Yeah. Chindipai. Iwewe kana uri musikana unoite zvekukumbirwa haungoendi. Nyaya yekutizirwa yakasobude mufashoni. Ndo nyaya yana mbuya wedu kare. Kwete iwewe kuti ungatizira mukoro uno. Wadini warongeka semukomana. Waripera roti Mwari ngawatibatsire sewasikana sewakomana todoti tirongeke. Wawevhe maoko wari kwavari. Tinokutendai. Vese vanoti Mwari tibatsire iwo semhuri tiite kuda kwenyu simukaitone kunamata. Vanoti Mwari tibatsirei tirongeke semhuri tiite kuda kwenyu.
tigone kukumiririrai. Sababa, samai, semwana, mumwe na mumwe paari ngaone kuti wafadza here wamwe. Takunamata munamato wekuvhara. Baba wedu vari kumusha kumusoro kudenga, mazvita nemhaka yekuti mune hanya nesu. Iwainana Baba, tibatsirei tigone kumire munzvimbo dzedu nekusatya. Iwainana mai, vagonewo kurongeka imi muri mutungamiriri. Iwaine wanakomana, varongeke wapindowo dzimba dzavo, vatange dzimba nenzira yenyu. Iwaiwo nevanasikana, vadzidze kuzvininipisa nekuzvidzora. Muwaise mudzimba pakuronga kwenyu. Tiri kukumbirira, kana paine mukomana kana musikana ari kudanana nemunhu usiye, ipai chiwindi chekoramba, chekutoramba kubva izvozvi. Echinge adaro, imi mozotorawo step yekuti mumupe mukomana anokutyaiwe muchechi. Motorawo step yekumupe musikana anokutyaiwe muchechi. Batsirai kuti dzimba dzitangwe ngenzira yenyu. Chiwaine wacheche, tiwarere nenzira yenyu. Chengetedzai mumwe na mumwe wedu. Upenyu hwedu tahunze mumaoko menyu. Semhuri kuti tione kuponeswa. Semumwe na mumwe kuti tione kuponeswa. Muna Jesu tanamata tichiti amen. Amen. Tinotenda. Mwari wokudenga atikomborere. Amen. Jesu atinditarise, pasine fuma ngezvenando, pamberindo wona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa Jesu, iye akanyemwerera, kuti ava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Mchinjiko ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputika, anosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Calvary.